Chichakaitwa kuti ugare kusocial welfare? Ndapiswa namama. Wakapiswa namama? Wakapiswa pai? Maoko. Tonedu Mwana mama akatanga ndirowa ndabva ndamudzosera. Abva ati wamudzosera abva tora plastic nemechisi abva abetsa. Abva ndipisa. Saka vaibva utori birira ipapo plastic. Iwo wakaita sei uchinzwaro? Nandichena. Iwo wachiti Anga achiti nyarara. Nyarara asi wanga wakatokubata ruoko rwacho kudai. Hai. Saka adhedhi wangu aripo? Anga asipo. Wakazouya vakazviona here kuti wapiswa? Vakazozviona manheru pavakauya. Zvakanzi ukabvunzwa unoti hanzi ndazvipisa ndega. Saka dhedhi pawakauya vakakubvunza? Ndau ndataura. Wabva wati ndazvipisa ndega? Wabva vati dhedhi vacho? Wabva wangotori musikanzwa chete. Saka kuchikoro mangwana acho wakaenda? Ndakaenda. Iwo tisati aenda kuchikoro, iwo mama wakakuendesa kuchipatara here zvawanga kupisa? Wakangonditubura wavhaisa spirit. Wakatubura after mazuva mangani? Zuva iroro wakandipisa. Papatozvimba kudai wabvaisa spirit. Saka wainzwa sei pawakaisa spirit? Zvasingavavi? Then mangwana wabvaenda kuchikoro zvobva zvaita sei? Ndaonekwa pabreak ndakaenda kotenga chikafu. Ndaonekwa kunzi wakatsva nei, ndataura. Zvirenzi endaudza meeting. Anzi endaudza headmaster. Saka ndakasvika headmaster asiko, ndaenda kuclass. Zvirenzi namadam wanonokere. Ndandiri kuna headmaster ndataura nyaya yangu. Ndaendeswa nadeputy. Deputy abva afonerwa kuna head. Head abva azouya abva avhura mwiri wangu. Abva azofonera mapurisa. Mapurisa akanditora akandiendesa kusocial office. Okay. Ko pesa aba vasati vakupisa zvimwe zvavaikuitira, waimborohwa here? Waita sei? Ndairohwa. Wairohwa nechii? Tambo yemagetsi. Unenge waita sei? Nina pamwe pacho ndinenge ndaputsa kapu kana kusachenesa maplets. Ndo waitosuka maplets. Saka wanga usingakuwari here netambo yemagetsi? Ndaingorwadzirwa. Vachindikwenga nechipikiri. Vaikwenga pai nechipikiri? Maoko. Mvura tonedu. Chipikiri chese ichi? Saka vaimbokuendesa kuchipatara here vakwenga kudai? Zvaizongopora zvega? Vaikutengera mushonga here? Aiwa. Saka chipikiri vaingokwenga maoko chete? Saka zvese zvakazvivhura kukodzerezvo? Saka wainzwa sei iwewe pawaikwengwa nechipikiri? Ndairwadziwa. Wairwadziwa? Dhedhi waimbovaudze? Kune wanga usingavaudzi vaiti chiyo iwo mainini wacho mama wacho ndaisabvumidzwa kutaura nadhedhi. Wanga usabvumidzwa kutaura nadhedhi? Zvainzi? Zvainzi usataura kuti ndakakwenga nechipikiri. Asi apa pandakakwengwa wanga aripo dhedhi. Vaitozviona vachiti? Hapana. Wanga waita sei pawakakwengwa nechipikiri? Ndasiya bhutu kuchikoro ndadzikanga muklasi. Wanga uri grade ani ipapo? 4. Zvakatoitika dhise izvi? Saka wakadzokera kuchikoro mangwana acho wakadzokera asi wakatoendawo nejuice kuti usaoneke kuchikoro? Ndandine hembe nemaoko marefu. Okay, alright. Vana medhima vasa vanombobvunza here zvasingableed, zvasingabude ropa? Ko iye mwana wamama umwe wacho ane makore mangani? Ane 6. Aimbomarwawo here nechipikiri? Anga asingaite musikanzwawo here? Aita, asi aisarohwa, aingotsiurwa. Aitwa sei? Aingotsiurwa. Kutsurwa? Iwe waitsurwa wobva warohwa futi? Alright.
Asi pawairohwa apa uchikuwadzwa nechipikiri nekuita sei, pane mumwe munhu wakambotaurira here asiri dhedhi wako kana vamwe waigara pamba pamaigara? Asi vanhu vaitozviona kuti unogara uchirohwa handiti? Isi tinogara kwedu kumusoro. Maigara kwenyu kumusoro? Kucottage. Kucottage. Asi wanga usingabvumirwe uchema uchibuda uchienda kune vamwe? Zvainzi? Zvainzi nyarara uri munhu wozobuda. Ko vamwe vana uri kuda kuvapa, uda kuvaudza kuti chii, kuti kana vari kurarama futi vachiitirwa utsinye nana mama vavo nana dhedhi vavo, uda kuva pane zvauda kuvaudza here kuti vaite sei? Ndinongovaudza kuti mukaona chinhu chakashata mungara. Namangara. Alright. Saka iwe toti munhu akatanga kubatsira munhu kwaungoenda unotenga kutakishop kuchikoro? Kuchikoro. Pachikoro panobikwa. Panei? Pane pachitengeswa rice. Akati enda vanhu vepachikoro ipapapo. Okay, alright. Mwana uyu akabva kurowa gwero kumusha kwamama wake 2022. Abva kumusha kwake akatorwa nababa wake akanogara nababa nastep mother wake. Saka mukugarisana kwavo takangozova nemamwe maproblem akangosimuka kuti takatadza kuwirirana. Hanzvadzi yangu nesusu naiye mukadzi wake hatina kubva tazoonana. Saka mwana uyu anga akungogara tisingazivi kuti mwana akagara sei. Ende hatina kumbowa neruzivo rwekuti mwana haana kugara zvakanaka, mwana ari kushungurudzwa. Takazongoziva zvekushungurudzwa kwemwana, nyaya yatova kumapurisa, nyaya yakusocial welfare, mwana akugara kusimukai. Saka tanzwa kuti mwana akatorwa nesimukai, takangoitawo mafurther inquiries. Ndobva tanzwa kuti koti imwe iriko the following week yachaizotera. Saka takakwanisa kutresa kusvika tawanawo zuva rekoti tikaenda kukoti. Ndichingobva kukoti yekutanga iyoyo ndichidzokera pabasa pangu ndakaona ndiri kutsvagwa nevanhu vekusimukai. Vakangouya vakati tapuhwawo conduct nemwana. Because baba vacho takavabvunza kuti iwewe sinzi usikachapuhwe mwana, tipe conduct yehama yako atokwanisa kupa mwana kuti agare nemwana. Baba vacho vakaramba. Saka mwana ega ndiye akazotaurira vanhu vekusimukai kuti aiwa ndina tete wangu anoshandira paBaumoro. Mukaenda ipapo mukatsvaga mayandikisa mainform paBaumoro nditete wangu. Ndokuya kwakaita vanhu vekusimukai. Ndobva ndaona mukana wekunoona mwana, ndikaona mwana zveshe wanga akakuwara mumaoko, maronda anga achitori fresh, nemwiri wake wese wanga uine mavanga. Ndobva tagara bvaingonopinda makotsi, akapinda about 4 times. Kusvika pazuva ranhasi ndopatakamirira judgment yekuti tizive kuti chii chiri kuitika uye kuti zvichamira sei. But inini ndakabva ndapuhwa mwana kuti ndigare naye, ndakakwanisa kunomutsvagirawo nzvimbo mwana akuenda kuchikoro kuMutare Junior. So far ndaona hangu dambudziko remwana takagara zvakanaka. Okay, saka akasungwa ndiani, ndibaba here kana ndimai? Mai ndo vakasungwa, asi iko zvino vari kutongwa vari kunze because vakabhadharirwa bheri. Iko kukoti kwacho zviri kunzi vari kusungwa nechaji yechi, vakaita chii? Vari kusungwa nechaji yekuabhusa mwana, kumurowa nekuzomupisa kwakamuita maoko. Ndiani akazoona kuti mwana apiswa kuti vazosungwa? Mwana atsva, mwana anonzi akatsva neSaturday. Ndobva aswera Saturday, akapiswa Saturday makuseni sekutaura kwemwana. Apiswa Saturday makuseni, akaswera Saturday, vakarara Sunday, vakaswera vakarara. Iye mwana anoti Sunday ndopa wakazoona kuti maoko aya anga aita mablisters. Kwakutora hamhenotsono here yavakamubaya baya naye kuti mvura dzadziri mumaoko make dzibude, kwakumisira spirit. Ndokutaura kwemwana. Vadaro vakangomusiya mande mwana ndobva aenda kuchikoro. Kuchikoro pakwenguva yekunotenga chikafu ndopa akaonekwa nevanhu vaitengesa chikafu. Koinda maronda maoko makoinda. Mwana akati ndakapiswa namama. Wakapiswa namama hau? Akati wakandipisa nemaplastiki. Saka wekuchikoro wakazokwanisa kufonerawo mapurisa. Mapurisa auya ndo akazobatanawo nesimukai nesocial welfare. Mwana ndobva atorwa nesocial welfare, obva ambonorapiswa. Mwana akatogara almost 2 weeks ari kusimukai achinorapwa. Ainodreswa kuGeneral Hospital. Zvekuti kutaura kune mwana akatonyorerwa tsamba yegore rese achinzi kana pakaita anything chinorwadza panyama yake munonomurapisa kuGeneral Hospital mahara. Okay, ko baba vacho vari kushatisa tinotonga. Baba havana kana chekutaura pamwana wavo, ndo zvimwe zvinotondishamisa nekundishungurudza. Takatoenda kusocial welfare after tatsvaga nzvimbo yemwana tichida birth certificate remwana. Baba vakafonerwa nesocial welfare, baba vakati handiuyeko.
ende mazotsvaga sei nzvimbo yemwana ndisingazive. Saka kana muchida endai kumapurisa ina handisi kuuyako. But takazongokwanisa kunyorerwawo tsamba nesocial welfare mwana akamanija kuenda kuchikoro, saka kutaura kuno mwana ari kuchikoro. Okay, saka mukoti baba vaiti chi mukoti baba vaiti mwana anonyeba. Vakazama nepavanogonawo kuti vazame kutsanangura, but vaingoona kuti dzinhema inyaya inenge yarongwa mumba sevanhu vanogara vese, because papasina kana chinhu chine musoro chavakataura mukoti. Oh, saka vaiti akatsva sei mumaoko? Iyo vaiti mwana akazvipisa angaba machips. Saka pakuda kuzodistroya mapepa emachips mwana ndopakazvipisa. Asi iye mwana achitaura anoti after wandipisa mwana wavo mai ava vakatoona ndichitsva ndokunoudza shamwari yake kuti Amanda apiswa namama. Saka shamwari inonzi yakazouya mwana uyu ari kubayiwa mablisters aya kuti abude mvura. Iyo mai wake akuti Amanda anoshanja stereki. Saka shamwari yachibva kuti inga mwana wenyu Prosper wani ati ndimamupisa. Ndo mafambiro azvakaita. Oh, kamwana kacho kakomana. Kamukomana. Saka vaimupisirei? Vari kuti zvikunzi vaimupisirei? Mwana anoti ndaka mwana wavo Prosper akandidena ndobva ndamudzosera. Saka ivo vaona ndichimudzosera ndopakabva vaita hasha dzekuti varoverei mwana wangu. Kwakutora maplastiki kwakupisa, kwakuisa pamoto kwakupisa mwana mumaoko.